Asi 10 meters yakuda kusvika pandiri ndivyo yangu tetetereza. Dara. Yanga yakafa kudara nyoka. Yango yaibo papa sei. Kochi chiedza chepa murewa. Family yesupport 18 vanhu kutsva. Nemoto tiri muimba imwe chete. Ndini ndega nemurora mutsva takasara. Baba Isabel, panyaya dzese dzamaita gore rino 2024. Ndeipi nyaya yakutyisai panyaya dzamakabatira dzamakaunzira mhuri yeZimbabwe? Signoro! Iwe! Signoro bawani. Sei muri kuti signoro yakatyisa? Aiwa ndakatyawo. Kupapi pandakubvuma kumhuri nekiti kuti amai vanotaura chiti mwanangu vakuvakuka zvizere kuti pana papasvika vaenzi. Regai signoro asvike pana patino kuti vaziva kuti asvika vaenzi. Pasina masekenzi. Kakiti kakunzi signoro enzi kava ndo vandingi vauya apa ava kakagara sakweda izo kakutofamba kuya kwandiri kuti azondiborosa ndakatiza ngoma kebi skiti signoro aiwa iri kundiremerei hanzi signoro akaremera baba Isabel ka 2024 pane dzakawanda dziri kuitika muchirongwa kacha nhasi bhozhongora segment asi baba Isabel ndisaenda kupai mukana wekunyudza gejo pane nyaya yange chitenderera kazhinzi iziri bikita yehuku hanzi dzakafa but dzanga zichibuda ka moto mukanwa icho kwadi mukoma kebi nyaya iye inini kana nyaya ndisati ndataura nemwene wezviro andibvume kuti nyaya ndinotozoti nyaya kana taibata ichibva pamuridzi ndokuti nyaya nokuti ikataka kubuda vevanhu kune dzimwe dzinogadzirwa mazano kuna makombiyuta anogadzira nyaya yekuti panapa munoona Jesu pano andika toda kuzobva painotangira pekuti tikadhiraivha panapa izvezvi tiri kunosvika pamba pacho tomuti live sangana nenyika yeZimbabwe uchivaudza vega yanyaya uchitaura wega zvakaitika right. Pane nyaya zvekare yandiri kungobvunzwa nemhuri yeZimbabwe, nyaya yemukomana wekugara musilingi. Makazoifambira here kuti munzwe kuti mwanakomana uyu ava kurarama sei mazuva ano? Yekuchitungwiza chandakapedzisira kunzwa chinzi mwanakomana uyu ari kugweru kundiwa kune dzimwe hama dzababa vake ndokwachichengeta ndo pandikapedzisira kuziva asi pari zvinozvi andina kuzonzwa kuti zvakamira sei asi ndine imwe zvakare iri kugweru yandakambotaura yekumufa kwose yebaba vegara nemwanasikana wavo vachizikana kuti vari kunze kwenyika vachitori nemba yavo kutoita vana vavo mwanakomana wavo akatozonyoroja pamba ipapo asikazidi pamba pani pababa vake nasisi wake vari kugara vese ini update vakazoguma vakugweru adirika chiri kupisa rambai makabata baba Isabel musati manyudza gejo. Pane nyaya zvakare ka ine audio yange ichitenderera pamasocial medias yemurume ane motikari yake akaofa kalifti vamwe vanhu iye ndofunga aienda kuchipinge kana ndisingakanganise kusvikira zotumirwa kamabhanana pamabhanana apa panga pane huku hanzi pakazosvika kahuku kumba vachidya mabhanana zvikanzi huku iyo iri kukandira chimbomira imbokandira the following day vakazoona kahuku dzawanda vanhu vari kubvunza kuti ichokwadi chakamira sei panyaya chokwadi chandinacho mukoma kepi ndechekuti ndakaitevera ndakadira mafuta kuti ndipinde pachipinge right pa audio iyai panoiswa nhamba pekupedzisira kuti ndidzo nhamba dzekuti kana muchida kubata munhu wenyaya iyi nhamba dziyadzi hadzina kunzwika neni chete wese akanzwa audio ane nhamba idzi asi inini nhamba idzi kufona kwandakadziita mukoma kepi kusvika nhasi hadzibvume handizivi kana kune mumwe akazozifona dzikaita asi ndinonzwa kuti kutori nevamwe vakadziita nyaya idzi asi inini pachangu handina kwanisa kuita chikonzero handina kubata mwene wechiro asi nhamba iya aite haiskwita tinotenda muri kunzwa kababa Isabel kavachitsudzura muchirongwa bhozhongora segment pano pa National FM radio tinenge tiripo kanhasi Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday 0713 munyika yeZimbabwe vari kudzoka manje 538 munovuma tumirwa ka link racho motanga kakufollowa moklika motanga kakufollowa muchaona ka zvese zvinenge zvichitumirwa ka pa link ipapo asi izvozvi Zimbabwe Africa the whole world yamirira tsudzura tinzwe icho kwa dembo ya Zimbabwe ndere mwendere mukati mekufamba dziri kuitika amatiwa ano achinga nyika ino reka ndingoti baka Harare budiriro tu munagatawa street ndikati gatawa kwa kepi uzati ishe vanhu vari kufoda vachiti haiwa zvinhu zviri kufamba chaizvo maziva madzibaba Mateo ndiko kudhuze ndokuna gatawa ka address iyo vanhu vanoizeyo yekuna gatawa muri yeZimbabwe pane nyaya inorwadza nyaya inosuwisa yakaitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti budiriro tu mukati meguta reHarare muri muna gatawa muri yeZimbabwe pane murume anogara pamba pane muri yake vari maroja anokona kuita iwo 5 kana kuti 5 pane side 1 rinogara maroja
ane dzimba dzinopindira dzinokona kuita mbiri, dzimwe dzachona hadzivhuriki kana uri kunze, dzinogona kutovhurwa nemunhu ari mukati chete, kureva kuti vari kuseri havakwanisi kupinda murumu ishi. Asi mamwe marumu maviri anosangana pakati pachibva pavharwa nesikirini rekuti ada kubva kana kubva uko anokwanisa kupinda, kureva kuti kune door 1 rine dzimba dzine vanhu vanogona kupindirana. Murume wemumba mandinoda kuchema panguva ino mukoma KB anosevenza ari kuBulawayo, ndokubasa kwaanosevenza pamba panogara paine mukadzi. Vanhu vakanga varipo mukoma KB, vanhu vaisuwa, vanhu vairwadziwa, vanhu vaichema, nokuti upenyu ndewekuti vanhu vanochemana. That's why kana kukafiwa vepa next year vachienda pa next year vachichemana lezo, nokuti vanogara vese pane zvinenge zvichiitika. Pavakaenda pamba mukoma KB, amai vakabuda pamba apa ndokubva vaenda kuchechi. Vanoti avanawo vakaudza pamba pavanogara apa, vakangobudawo imwe iyai yekuti vanhu vasaziva chichiri kuitika, ende vanotomboenda kumachechi vachiita 2-3 days vachidzoka. Asi po vakabuda kuenda kuchechi one night havana kutaura zvavo, ndobva ngotibota vana vavo vachibva vaenda. Vachidzoka mangwana makuseni mukoma KB, vachipinda mumba, mwana akatanga kuvaudza kuti mama imbopindai mumba muone. Mwana ndiye akatanga kupinda. Akati mumba hamuna order. Vachisvika mukoma KB, makapinda munhu amheno chinhu chaanga akabata chinenge chisimbi kana muchina chainyora paTV, ndobva kona ichibva yarohwa. Mukoma KB ndokupinda mubedroom, ndokutsvaga pane hembe dzevana dzaidamburwa mauniform kuita mapieces, ndokuenda kune mabirth certificate aidamburwa kuita mapieces, ndokuenda kune zvitupa aidamburwa kuita mapieces, ndokupinda mune hupfu waikanywa kuenda pasi, kuenda mapictures ari pamudhuri mukoma KB aidamburwa mitupo, obva aenda kune zvinhu zvakafanana neshuga nesauti nemhipi zvinoshandiswa zvazvia aikuturira pasi achisiya zviri kurasa achisiya zviri empty. Zvanga zviri mufiriji zvaibudiswa zvichirasirwa pasi, hembe dzichidamburwa. Tobva tienda kumablankets, ainochekwa mablankets pana achekwa amheno zvaizororwa panenge pachiratidza kuti pachekwa. Handi yekutarisa door, hapana pane door rakafa, hapana pane door rakapwanyika, hapana pane window rakapwanyika, pega panogona kupinda munhu ndopa screen riya. Asi screen iri unenge uchibvawo kuseri kune vamwe vanogara ipapo. Yes, ndakuchitaura nyaya iyi mukoma KB, ndasvika panzvimbo ndiri mukati mekutaura. Aiwazve kana pachinge pafiwa ipo pane panogara vanhu vakaita sei, tinogara 555 mukuchemana zvikanzi nevamwe vese takaenda kupolisi. Nanhasi vamwe vese tiri pana patiri kuonekwa, asi tine mumwe 1 asingasviki, but ndiye wandogara naye. Kana wana asingasvika asiri kuoneka uyu ndiani? Ndiye umwe wavari padhuze naye wakaganhurana nescreen. Ndiye asiri kuuya kana kutopinda chero pakaungana vanhu ipapo, asi kwanisa kupinda imomo. Vane mazuva asingamuoni. Aiwa, aripo pamba ipapo, aripo pamba pose pakaungana vanhu vanotomunzwa, vanotomonana kuseri kwescreen kuti munhu ari kuseriko, but vari kuchema vamwe hauyi, asi vachigarisana vese. Munhu akaita sei uyu? Panogara murume nemukadzi, ndiye asiri kubuda mumba, ndo vasiri kukwanisa kusvika pane vamwe. Mapurisa pawakaudzwa pakaripotwa nyaya iyi vakati kudini? Pandakasvika mukoma KB vaiti vabva kumapurisa, but mapurisa ndabva kumapurisa nezuro, but mapurisa vati ndidzoke nhasi na8. Saka kusvika kwamaita vabhozho tichingopedza panapa takuenda kumapurisa tizotangira papo. So zvatisati tanzwa ndezvekuti mapurisa kana akuuya vanenge vakutsvaka kuti pakapwanywa ndepapi, chakavhurika ndechipi, kii yakambofa here, ari padhuze newe ndeupi. Havaiwani kuita basa ravo, ashatanza kuti pachaende mapurisa vachati suspect ndiani, nekuti magwindo nemadozi hazvina kupwanyika. Apa panogara muri 5 dzinopindirana 2. Okay, todzokera pakapindwa mumba omo. Vanoshandisa marooms mangani vakasangana netsaona iyi? Vanoshandisa 2 rooms dzinopindana. Saka mu2 rooms ndio mune zvinhu zvakakanganiswa. Mubedroom nemudining makapindwa mese. Mari checho yange kadonha iri pasi haina kutorwa, airova zvinhu chete, aicheka zvinhu chete nokupwanya zvinhu. Maplates aya mabhonzo aya edhaka aya akaponywa mukoma KB. Babaisapo paitika zvinhu zvese izvi, kana noise yange ichibuda mumba, vanogara pamba apo vaitadza kuzvinzwa. Vanoti havana kuzvinzwa, vamwe vacho vari kure chengoro padhuze chaiye haana kuzvinzwa, but haabvunziki chikonzero chero pane vamwe asi kusvika.
vakambokwanisere kumubvunza munhu uyu kuti hapana here zvamakaita se zvamakambonzwawo kana zvamakamboona? Hapana kutaurika, asi chandakanzwa shoko ndire kuti hatitaurisani. Ende hatina mazuva kwanzi takambofamba tikaona padhoo pakaisiwa minamato, matombo emunamato nechimwe chirimwa chinonzi zviyo here zvakaisiwa padhoo. Zimbabwe machinzwa chekubudiriro 2 Gatawa. Munofunga kuti ndiani munhu akapinda mumba umo? Chikonzero chaakanopwanyira, chaakanochekera, chaakanорasira zvinhu chii? Uyu akapinda sei? Madhozi haana kupwanyika, mawindo haana kupwanyika, zvaari ndizvozvo. 18 minutes past 10. Tsudzura chimwe baba Isabel. Icho kwa demuri yeZimbabwe ndirimo ndiri mukati mukufamba mukati mukupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawese nyika ino. Regai ndimbotenderera muri yeZimbabwe ndapindira mukati menzvimbo yandinoshevedzera muri yeZimbabwe nekupfapfadza nekutsudzura ndiri mukati mekureva paka gokwe Chief Njelele. Ndapindira paChief Njelele mkoma KP kumusha kwangu. Rega ndipinde muri yeZimbabwe ndapindira mukati menzvimbo inonzi Gokwe kwa mambo Njelele. Muri yeZimbabwe vanoziva nzvimbo yandingangoshevedzera sekuti inzvimbo yatinoshevedzera kuti itongwe nzvimbo iyi, kana kuti vanoziva nzvimbo yakamboita demo hombe andiziti mazuva ano kuti rakamira sei rainzi reko mahiremendi. Saka masabhuku mahiremendi machona maita dambudziko muri yeZimbabwe rekuti dzimba dziri kungopfuta moto, dzimba dziri kutsva, kwete imba yemunhu 1, dzimba dzevanhu vemunzvimbo. Asi gore rakapera nguva iyo ino zvakare kutori neimwe imba yakambotsva, pakaitika urongwa hwekuti panofanira kuti patsvagwe kuti chii chiri kuitika, patsvage mwenga nemaprofita. Nyaya ikakwanisa kuenda kwa mambo yekuti zvoparwa kushedzera kuti mambo vatsvagire vanhu kuti vangakwanisa kuvabatsira vanhu mubatsiri here, vakafanana nenganga nemaprofita. Madzishe munoziva dzimwe dzenguva vanogona kuti ewa kana musikanzwisisani tinokupai nganga kana muprofita mugofamba mugotsvaga kuti zviri kuitika zvakamira sei, tione kuti vanhu vangararama sei mune zvakanaka. Zvadaro mukoma KB dzimba dzichitsva vanoti ivo ndakwanisa kutaura nasabhuku wemunzvimbo. Sabhuku mushandi wenyu, sabhuku muri baba, sabhuku mutori hurumende makazvimirira chikonzero muri ziso. Sei chii chiri kuitika? Zvikanzi ichokwadi bhosho, moto wanetsa, moto uri kupfuta, dzimba dziri kutsva makicheni. Hazvina basa kuti moto wabva kupi, munongoona moto watsva, kunyange moto wacho usimo mumba, but imba inogona kunge yakutotsva. Ndovabvunza kuti moto wakatanga rini, zvikanzi gore rakapera. Pane akatsvirwa gore rakapera, atsvirwa here zvikanzi akatsvirwa gore rapera, asati atsvirwa dzichiri kutsva zvevamwe, uye zvatiri kuziva kuti moto uyu uchaguma kupi uye zverini. Saka zvandida kutaura panapa ndezvekuti inini vanhu vakambofamba, pane zvakabuda zvikaonekwa, pane munhu akambobatwa, asi munhu akabatwa uyu haagari munzvimbo munomu, anogara munzvimbo munomu hongu, asi ari kubasa kwaanosevenza, kwaanoenda achidzoka. Vanhu vakaita kutaura vachimunongedzera kuti aiwa shamari kana uriwo zvapera. Nguva yakataura vanhu ava munhu achibva aenda kumapurisa, aenda kumapurisa, vanhu vakaenda kumapurisa sakadzoka. Asi vanhu mukoma KP vakaenda pamba pemunhu uyu ndokunosota miti neminzwa nemiti mashizha kana zvitenda zvakaoma kungoratidza kuti panapa iwewe hatichadi. So vanhu vakakumbira mukoma KP nokutumira matsamba kwashe kuti mambo aiwa taikumbira kuti kana kuri kugara uyu mutsvage iko kuenda ngabve. Mukufamba kwavakaita mushure mekunge dzimba dzavo dzatsva ndo pakabatwa munhu, ndo pakabuda mashoko ekunzi pane chokuita nemunhu uyu. Asi vanhu vakazenge vakuenda kunoti tingagara sei nemunhu akadaiso, but iye akaenda kumapurisa akati anokonana nezvikuita sei nezviri kutaurika. Mambo mushure mekunge vanhu vakomplaina vemunharaunda kuti sezvo takambonzwa takambobata kamunhu uyu kuti ane chekuita nekutsva kwemba dzedu ngabve, mambo vakati kudini? Mambo mukoma KP iko zvinozvindipa vachiti varoda kutsvaga munhu wekuti aite nyaya iyi vanzwise kuti ndizvo ere. Saka izvezvi vasati vagadzirisa zvinhu izvi, asati atsvagwa munhu uyu dzimba dzatanga kutsva zvakare. Dzatsva futi dzatsva nekutsva kwedzimba kuGokwe akabatwa kangani mukufamba kwaita vanhu? vandi kufamba kumwe chete kwakabatwa iko zvino zvakare. Vanhu vanga vachiti vanoda kudzokorora kepiri, ndokusaka vakazokumbira kwa mambo kuti vanofanira kuti vapiwe she vapiwe munhu, but izvezvi avisati zvaita se avasati vapiwa mubatsiri, saka vakamirira kuna mambo. Saka dzimba dziri kutsva. Ndiani aunza nyaya kuchimuti? Ndatopiwa nevagari vemunzvimbo kusvika ndataura nasabhuku zvese. Saka mambo vari kugamuchira here kunun'una kuri kuita vanhu kuti vari kunonoka kufambira nyaya dzacho? No, mambo vakazvigamuchira. Chasara chiri ndechekuti hatizozivi kuti vanhu vavari kuda
vakataura kusvika papi asi shoko rakaita sei rakaisha karasvika. aiwa tinotenda chazonzwa kamacomments ari kubva kako muri ezimbabwe mushure mekunzwa nawo paka 6 Harare Hope Zone 6. mukoma KB nyandoda kutaura panapa inyaya inogona kuvhundutsa kuti chinenge chichimboitika chii. Pane murume anogara nemukadzi wake nemudzimai mumwe chete. Murume achibuda kuenda kubasa kana nezvaanomboita paanochinja nhumbi dzake. Zuva rega rikasikwa naMwari, hembe yese yaichinja inova hembe yemukati. Kabudura kadiki kaya. Aisha. Paanochinja nhumbi dzake. Zuva rega rikasikwa naMwari, hembe yese yaichinja inova hembe yemukati tapia. Tukabudura tangu tiri kuenda kupi? Tuvazukuru tumapurwa tangu tiri kuenda. Anobvunza mukadzi sizvo mukadzi ariye anoona nezvehembe dzababa. Mukadzi anoti neniwo zviri kutondishambisa kuti hembe idzi dziri kuenda kupi? Rime ramazuva mukoma KB murume achibva angoti rega ndimbotarisa muwardrobe ndichingotsvaga hazvisine muwardrobe nemupi chero mune hembe dzamadhamu imomo pamwe dzakajambira ndio muri kuenda mapensi angu ndobva anoti vhuru pakati nepakati pehembe dzamadhamu dhuma nezvikabudura zviri pakati pejira reredi. Jira reredi rakasungwa paakasunungura dhuma ndio pane mapensi ake. Ndo kunovhura jira riya pakati pacho zvakare pane jira riripo pakati pejira riri pakati iroro rakasungwa zvakare rine majuru emusoro matatu emusoro mukuru anokwenda kuita 3. Mabudura ari pakati pejira pakati pemapensi iwawo paine majuru matatu akafa ane musoro muhomba yamunovaziva mukoma KB aripo ipapo. Ndokubvunza mukadzi nai mai mwana ko chichi zvikanzi ndaizama kuvaka imba yangu mangwana kuseni mukadzi achibva ngomuka asipo achibva enda kumba kwavo akatiza imba achibva enda kumba kwavo. But murume anoti iye akaudza hama dzemukadzi kadzi tichataura hedu but tiri kunyara nenyaya iyi asi mukadzi akaenda kupi akaenda kumba kwavo. Murume izvezvi ari kumba kwani ari kumba kwake. Murume ari kuchedzera kuti Zimbabwe andamboputsa imba ndaibvunza nguva yese zvisingabudi ndazozvibatsira ndega pasina profita kana nganga kana kurota zviri pakati pehembe dzemukadzi wangu. Ndabvunza mukadzi wangu ana kuramba anoti ndaida kuvaka imba yangu asi pakati pezvinhu izvi pane majuru aripo ko inini mangwana ndikazoita dambudziko ndichati kudii? Right. Zvakatora nguva yakareba sei achishayiwa zvipfeko zvemukati murume uyu? Anoti mwedzi wese mwedzi nehafu ndisingaone zvipfeko zvangu asi ziya kuti zvinhu zvinopfekwa zuva rega rikasikwa naMwari. Zvipfeko zvakazowana zvakasungirirwa pajira pane misoro yemajuru ndizvo zvanga zviri zvingani? 6. Mudzimai achibvunzwa aiti ndaida kuvaka imba yangu. Ndikuvaka imba yangu. Fume mangwana mudzimai achibva atiza imba achibva aenda kumba kwavabereki. Mudzimai ava nenguva yakareba sei atiza imba yake? Nasi day 3 izuva rechi3 nasi day number 3. Zvinhu izvi zvaitika unyoro huno zviri kutopisa. Kana vakaenda paWhatsApp channel yedu National FM WhatsApp channel vanoiona zvitoripo nemapikicha zvitoripo zvatoenda. Murume uyu ndiye aunza nyaya ari kuti kudini? Ari kuti handiziti ndoita sei. Hama ndakadzivudza dzemukadzi dzikati tichaitaura hedu nyaya yachona but tiri kunzwa kunyara nayo. Hongu vanogona kuitaura asi zvinhu zvimishonga izvi mapensi angu akasungwa nejira reredi pakati pawo pane majuru charo kuribata rinoruma. Chii chaimbogadzirwa? Ko zvaigadzirwa chii zvakagadzirika here? Hazvina here? Ko mangwana ndikazoona dambudziko ndinotirabva kopi? Vane mhuri yakura sei? Mwana 1. Vane mwana 1 tiri kutaura nezve ane makore mangani? Ndo pandisingazivi mukoma KB kuti pamwana uyu mbereko yacho yakambonetsa here, vakambotanga here vachimboronga, kana kuti vakangoti kupinda mumba nokuita mwana, kana kuti kupinda mumba nokuita mwana. Dai taziva makore emwana. Izvi zvakutoda vakuru. Ngoma KB. Tinzwe kuti chii chakapa kuti mudzimai uyu atore hembe dzemukatikati dzemurume obva adzisungira pajira dzvuku pakati majuru akafa matatu emusoro mukuru aya namusoro pangu aya. Saka ndiri kuti woinini vanhu ngatibatsire mukoma KB. Dzimwe dzenguva mukukura munosiyana mukoma KB, takakurira kwakasiyana uye zvese titori vadiki kune vamwe vanhu. Shoko rakapindirwa nemukadzi rekuti
ndaizama kuvaka imba yangu. Kuriko here mavakiro akadaro iwawo pamwe wano kuziva anga akasunga murume kuti nti faka majuru pakati right palibe kwauri kuenda una mbambadzuri wale majuru reka tienzwa wadi waterere kuti vanoti kudini beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down emeni o varoi avana piro mumba iwe tsudzura chimwe papa Isabel chokwadi mari yaZimbabwe nderimo makati makufambadzana kutsudzura dziri kuitika matima nawose nyika iro akapaka goromonzi rusike mukoma KB. yes unyoro huno kutaura kuno kwandiri kuita kwa Rusike vanhu vari parufu ni matambudziko vari parufu. Inzwa irufu rwachona ndirire mukomana anogona kuita 18 19 20 years angasati ave nemhuri angasati aroora. Mukomana uyu aishandisana nemumwe mukomana ane pamba paisevenza pamba pevamwe mbuya ndo paisevenza basa rake remombe achirima achita sei. But zvakazoitika mukomana ndezvekuti mukomana uyu anove musevenzi wepamba apa akaona kuti kusevenza ega kuno munetsa akwanisa kusevenza ega ndokubva aenda kunokumbira mukomana kuti hamari ndokumbira kuti tishandisane tikaenda kumunda kwangu tikarima tinozoendawo kwako iwewo kana usina kwako unogona unoitawo maricho zuva rako rekurima kumunda kwako unogona kuita chi unogona kuita maricho nezuva rako. Alright ndokubva zvaita zviya mukoma KB. Vakomana vari kurima izvo amai vepamba apa atsvaga munhu uyu mukomana webasa. So amai vakazotsamwa vachiti ndiani munhu akushandisa mombe dzangu. Asi shoko iri vaifana kuribvunza mushandi wavo nekuti ndivo vakapa simba rekuti mombe dzangu kushanda nekufuzwa nekurara mudanga ndiwo unoziva ndiwo ndakatuma. Vaifanira kubvunza mukomana wekuti uyu munhu uyu ndiani nekuti ndiwo ndakapa chi wandakapa basa. Mukomana uyu akabva tanga kurwara mushure mekungonzi ari kushandisa mombe idzi. Atanga kurwara kudaro pane zvavakanzwa veukama vakabva vaenda kuna mbuya ava vachibva taura navo nai mbuya mwanakomana ari kurwara zvikanzi yes aishandisa mombe dzangu ndinoda mari inoti ai $70 kuti ndimuronore kurwara kwari kuita $70. Veukama vakati izvi zvanaka izvi kureva kuti taziva pari kubva chii problem. Saka isusu zvatakuita panapa ndezvekuti takubhadhara amai ava $70 ndiye ketenu $70 amai ava. Amai vapiwa $70 mukoma KB. Urwara ndokuramba uchenderera mberi munhu ndobva afa. Okay munhu achibva afa kudaro vanhu vari parufu amai vachibva parufu ndokubvunzwa kwaamai makagano yoti mari mweziro chaitika kupai mari muchiti mucharonora munhu kwa munhu zvaafa toita sei. Vanhu vanga kuchinjira mashoko vachitaura nemashoko kusvikira amai ava varamwa kutaura kuno kuti mukoma KB iri herere ende shoko riri kunzi rakuendeswa kwamambo kuti vanoziva ndo zvakaitika mukoma KB. Pullman selector nematambudziko nekushaya kwemukomana uyo pana amai vari kupi kugoromonzi kwarusike vakatsvaga munhu anovabatsira pabasa chokwadi anova mukomana webasa mukomana webasa uyo achibva aita sei atsvaga munhu kushandisa uri wega adziite ndokutsvaga mumwe munhu wokushandidzana naye. Paakatsvaga munhu wokushandidzana naye munhu uya waakatsvaga aigara pamba paigara mukomana uyu webasa aiva atobva kumba kwakewo asi vachita majuti ekuti kana tine kwatiri kuenda nemombe idzi tonorima tichiita sei. Amai ava vakaudzwa rine mukomana wakapinza basa kuti ndizvo zvandinoda kuita. Apo pakuda mashoko ekuti vanenge vanoziva chikonzero pakubuda shoko rekuti vakomana vandakanga ndavaudza kuti kana mashanda pane kwamaitawo maricho imwe mari munondipa asi shoko rakanzi izvo kune kumwe kwatisati tapiwa mari but tangachitika tazopiwa mari ikoko tobva takupa iwo uyezve vachibva kuti kurwara kuri kuita munhu uyu chindipai $70 ndimuonore $70 vachibva kugamuchira vagamuchira $70 zvisinei kuti vagamuchira mari yange iri kuita sei yekuruonora asi munhu akasofa.
saka amai vaizobvunza sei kuti ndiani ari kushandisa mombe dzangu asi vapiwa chi vapiwa mari uye vachiziva kuti munhu wakapinza basa akatsvaga mumwe munhu wekushanda naye vakatobwirana kana muchinge mashanda munofanira kuzondipawo chi mari zvikanzi takashanda barika asi kuti kumoti sei tapiwa mari tikapiwa mari ikoko taizokupai asi munhu abva afa apa vakapiwa chi vakapiwa mari ndiani aunza nyaya iyi abo papa kubva kuutungamiriri wemunzvimbo vana kusanganisira nemhuri yemushakaba vese vari kuchema mukoma kepi ivo vachibvunzwa kuti zvatakakupai mari muchiti imimi ndiyo makagadzira munhu uyu kuti mumuite sei mumubatsire apore azofa yes vari kuti kudini ndo pavakaramwa kubva parufu vachibva kuto parufu bosi pakasvika parufu ndo pakatora vanhu mukana wekubvunza asi vakazobva parufu nanhasi nesino havana kudzoka parufu ya pakaipa kuita sei kurivhesa kurivhesa ka zvinhu zvinenge zvaitwa kurivhesa zvaunenge waita saka uyo wepahopley muroicha iye ndinonzi chinodzova mukorekore pamutare ndimhuresera makorekore ese kurushinga kukasanga hanzi mudzimai uyo wekuhopley muroi baba Isabel regai tinzwe mukadzi wekubudiriro uyo akutogadzira murume ndinonzi Love More Musendo kuSaint Teresa kugadzira murume kuti aite sei tiudzei tibatsirei murume anogadzirwa here akasikwa kare naMwari kanyemba nabhozho mukadzi uyo hapana hanzi kuwaka musha apo zvaitove zvemishonga wekukanganisa upenyu hwemurume sei akazotiza ega ndinonzi Langton Chingoma paMajor Brown paGlendale ndimhuriti majuru anoshanda zvakawanda parunyoka futi anodzikamisa munhu ichokwadi ichocho mushonga uyo asi ndoziva kuti 3 ane musoro bhangu ne1 kajuru kadiki kaya murume anotodzikama hataure zvakawanda because handitaure zvakawanda because paredio asi murume uyo tomuda paredio timubvunze kuti pane zvaakanzwa here ndinonzi Krasameni baba Shoni from Guruve kuNegomo baba Isabel mainzwa here recipe iri kukandwa pa mahombe one kadiki state guys handikwanise kutaura zvakawanda nokuti panhepfenyuro inenge yakateerwa nevazhinji kusanganisira vanyarikani murume uyu ane zvakawanda amai vepagoromonzi vanofanirwa kungopiwa kamucheka chete ndinonzi adhimaya dzepasi pamukodzongi ndimhurisirauka vese vateerere vechimupaka chirau kwazvimba zvimba kunonzi kwachirau tinotenda mukoma KB ndino nyaya inorwadza nyaya inosuwisa yemurume akaroora mukadzi vachibva siyana nemukadzi wake asiyana nemukadzi kudaro ndokubva atora umwe mukadzizve atora umwe mukadzi kudaro muri yeZimbabwe zvinorwadza ndichitaura nehama dzemunhu vachizama kuti bhozho ambiri kuti ungatibatsira sei kuti tioneke chararamisa mukadzi uyu tomotaisi kuti angapona mukadzi uya uyu wechitu pakaenda anogara nemurume akaenda kundogara nemurume wake mukadzi wekutanga aenda ndokusaka uya akati kana ndakombiswa ndapfimbwa kusina mumwe munhu hazvina kushata ndinoenda hangu ndinogara ndoita sei ndobata basa mukoma KB adaro achibva aenda mukoma KB ari pamba ipapo mukadzi uye achibva asodzoka akuchitanga kuti iwewe wakauya pamurume wangu sei ati wakauya pamurume wangu sei mukadzi wepiri mukoma KB achibva tanga kurwara inzwai Zimbabwe marwariro ari kuita mai ava achibva atanga kubuda ndingataure matauriro api achibva atanga kubuda chinhu chiri kushepa sikarudzi yemunhurume mumuno achibva atanga kubuda zvokuti kana makamutarisa manyatsoona kuti isikarudzi yakakwana kana ichiti sikarudzi yakakwana handirika ndiri kutaura zvese zvinowanikwa pasikarudzi yemurume mukoma KB chiri pamurume kudaruka chakazopedzisira chakura zvokuti aitobata neruoko kuti chikwanise kuti chirese chiri pamunhu ndokubva aenda kumwe paakanobatsirwa mukoma KB ndobva kwauzoonekwa kuti shepu yechinhu ichi iya yeubaba iri kubuda pachinhu ichi
mukati umu amuna nyama dzakafanana nenyama sokusika kwakaita munhu dzaitori honye dziri mukati dzatori nemvere. Honye dzine mvere ndo dzakashepa kuita sababa dziri pamunhu yemunhu. Saka mhuri yeZimbabwe asati anyazobatsirika munhu uyu, kuri kutsvagwa vanobatsira munhu weZimbabwe. Munhu ari kurwara muri yeZimbabwe, asi kutanga nekurwara kwechinhu ichi muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe marwariro acho zvinhu zvekuti mukatarisa muri yeZimbabwe zvinorwadza kutarisa. Mudzimai akatanga kuenda kubva pamurume, murume akazorora mwe mudzimai. Vanga vapedzerana here, vanga varambana here kupanana gupuro, sei akazodzoka? Gupuro panga pasina gupuro. Panga pasina. Vanhu vanga vangonetsana. Vanga vanetsana. Vachiri vati ndakuenda. Vakamboseparata. Achibva azodzoka. Pamukuseparata murume achibva rora mwe mudzimai. Vangoseparatana kwenguva yakareba sei? Vangotosvika mu 3 months. 3 months. Yes. Uyu murume achibva torora mwe mudzimai. Achibva toya pamba. First wife payakadzoka, uya second wife akaita sei? Anga aripo, akaroorwa zve. Aripo pamba, ende zviriko kuti vakadzi vanogona kugara vaviri, vatatu vana. Ndobva vangoti hapana chendezi. Ende chokwadi mukadzi uyu akaenda kusina umwe mukadzi. Second wife anga abvisirwa roora here. Anga abvisirwa roora. Abvisirwa. Saka mukunetsana, mai nini vachibva vatanga kurwara. Muri kuti chinhu chakatanga kubuda mumuno. Yes. Chiri kubuda side ripi? Chiri kubuda ku right side. Chiri kubuda ku right side. Chakura sei chinhu ichi? Mukoma KB chinhu chakakura. Muri kuchiona? Matomera iri apo ndiri kuona pakaiswa chinhu chakaiswa chakaiswa alright. Ndiri kuona pane picture iri panapa. Munhu ari kukwanisa kufemerewa. Mukoma KB munhu ari kutambura. Apa chasati chakura mukoma KB apa. Chakazokura zvoda kubatwa neruoko. Makwanisa here kuchitomira pa social platform yedu WhatsApp channel. Kuti vakwaniseka kuona zvatiri kutaura Zimbabwe. Ichokwadi muri yeZimbabwe. Picture iripo. Right. Endai pa National FM WhatsApp channel yedu muoneka zviri kutaurwa naBaba Isabel kwazvimba kwachirawo ndizo. Mudzimai uyu ari kurwara achibuda chinhu chine shepi yenhengo yemurume, zviri kunzi mukati macho mune makonye. Ane mvere. Saka mubatsiri akaenda kunobatsira mai uyu haana kukwanisa here kuti abvise chinhu ichi kana kuti zvipere dambudziko. Asati zanyatsopera achiri kurapwa. Kuchipatara zviri kunzi kudini? Wese ukwaidzi kuchienda kuchirapwa mukoma KB. Pane zvimwe zvokuti mukatarisa munoona kuti tina chirwere chakadai so chinenge chivanhu ichi. Pakaipa. Saka tiri kukumbirawo vanogona kubatsira. Ndirika tinokupai nhamba dzehama mukwanisa kuita sei kuti munhu abatsirwe. Tinotenda Baba Isabel nokunza nyaya iyi pachimuti. Tinoziva kuti pane vakawanda vanogona kubatsira kune avo vari kudaka kuona kuti mudzimai uyu ari kurwara zvakaita sei. Endai pa National FM WhatsApp channel yedu. Kana musati majoina munongotumira kaizwi rokuti link pa 0713 938 538 0713 938 then muchanoona kanyaya dzese dzinotumirwa kapa link ipapo uye kubudikidza kana mapicture emudzimai uyu wekwazvimba kuti dambudziko racho rakamira sei. Kana pane vanokwanisa kubatsira Baba Isabel, namba dzenyu dzenhare dzinoti kudini? Namba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndinomba ndolamba zacho. Munongobata kabhozhongora anokusvitsai kuhama dzemudzimai uyu ari kurwara. Kune avo vanenge vakwanisa kubatsira mudzimai uyu tinozokutendai kubudikidza nenhefenyuro. Zvakaoma chokwadi. Bandai Baba Isabel. Papa. Mai nini vakakanganisei? Handiti mai nini vakaroorwa nemurume uyu. Saka iye murume ari kuti kudini kubudikidza nekurwara kuitira mudzimai wake. Mukoma KB unenge kutoziva kuti zvinhu zvakakanganisika. Saka takuita sei chanenge chakumhanya nevanhu kubatsira munhu chiri kuti aite sei
apore ya zvakaoma chokwadi 0713938538 0713938538 munguva shoma iri kutevera kuzvisava nechiri kuti kudini chokwadi mukoma KB. Rege nditaure panapa ndichiti kune murume aisevenza ari mukati meguta reHarare. Achisevenza ari mukati meguta reHarare akashanda zvikuru sei ari pabasa, but pabasa aisevenza nemurume anga ane mukadzi. Kune murume aisevenza pabasa ipapo but aine mukadzi wake. Murume uyu anga ari boss pabasa apa. Munhu anga ane mukadzi wake waisenza pabasa apa vese vanga vari vana vesangano, asi wandiri kutaura nezvake anga ari boss. So ava vanhu vanga vari murume nemukadzi, vanhu vakatopfimbana pabasa, vachibva vadanana pabasa, ndokubva varoorana pabasa. Saka zvataura KB, boss ava vakambodanana nemusikana uyu achishanda pabasa apa asati aroorwa nemukomana uyu. Right. Zvakazoitika ndezvokuti kuroora kwakaita munhu uyu, boss vakaramba vari mukati mekurwadziwa vachitaura nezvemurandakadzi uyu. Saka zvavaita vaiti iye kana pachipinzwa mashifts, mukadzi aipinzwa mashifts akaoma chete ekupesana nemurume wake. Mukadzi aitevedzera kusvikira murume ndiye anga kumbobiswa basa achiita sei, achida kuti aone mukana nemurume, but murume akazviziva achibva ati mukoma wangu ndakazviziva makambodanana nemukadzi wangu, but kubva zvendaro ofana kuti musiyezve. Nyaya ndiri kutaura haisi yebasa yekuti muri bosi, inyaya yakasiyana nenyaya dzebasa. Ndeyekuti mukadzi wangu siyanai naye. Mukoma KB, murume akarohwa mbama ari pabasa nabosi. Zvikanzi unozviziva iri kutaura nani pano pabasa? Ndiri bosi wako. Kana wangu taura uri mupirimisi inoi watonidzikisira nekuti ndiri bosi wako. Munomu munoti inini dai wamirire kutaura uri kunze, mbama yaende kurovera ndiye kuti wataura uri munomu wazvitsa bosi, kureva kuti nebasa unoti ndepamusoro pa. Be careful ndokudzinga basa. Yes. Chakutorera madays ausingabhadharwi. Akati wow, ndizvo ava vanhu vachibva vangu gunun'una right, vagunun'una kudaro mukoma KB. Pane murume akanga ari pabasa ipapo akabva ati Foromani, ndange ndakanyarira hangu muchiita nyaya dzenyu dzese, maona ndirambosvika kana ipapo, asi kure kwenzeve kwemeso nzeve dzinonzwa mashoko mamuchitaura ndachimanzwa. Nyaya yamataura bosi ine shoko rekuti mukadzi wemunhu pakati, mwanangu kura usvike pazera rangu, ugodarika pazera rangu, ugobata mudonzo, vazukuru vako vagokuona. Kana zvichiita kuti vazukuru vakuone vagokuona, ndicho chinhu chinourayisa kudarika zvinhu zvese. Hazvina basa kuti mufana, hazvina basa kuti pabasa kana kuti pamakore, asi kana ati mukadzi wangu zvakaoma. Mudhara wachibvanzi zvakare, mudhara maakuda kuenda kumusha dzamakupindedza dzinini basa guys. Kana ndichinge ndadzinga mufana kuti ataura nyaya idzi mupirimisi inoi ndedzebasa, imi kana mazoda kutaura nini zvakare munobuda munomu, tabuda munomu tachaisa dzadzimwe nyaya right. Mudhara mangwana musauye kubasa. Newe mukomana uyu mangwana musauye kubasa, chazokufonerai kuti muuye kubasa. Mudhara uyu nemukomana uyu vakabuda vese mugedhe panguva imwe chete, vari vanhu vaisuruwara nenyaya yekunzi vabudiswa pabasa, asi vanhu vanga vane shoko rekuti ndokudzingwa kunoitwa vanhu vachibva vabuda. Vabuda mukoma KB, mudhara akaita 1 week asina kushedzwa kubasa, mukomana akaita 1 week asina kushedzwa basa. Mudhara ndiye akatanga kushevedza mukomana wekuti shamwari, uri kuzviziva here kuti kupera kwaita basa rangu kana kuri kupera basa rangu nyaya yako ndo yandairwira, asi sori zvako iwewe unambondituma kuti ndinge ndichipupura nekutora panyaya basa rako. Ini ndinde ndakataura nezera rangu ndakazviziva kuti zviri kuitwa nemurume uyu azviitse, asi rega ndikuzivise ndishadzire mukadzi wako auye pano. Mukadzi achibva ashevedzwa zvikanzi nemukadzi nemurume uyoyo, ndiri kukumbira kuti iwewe mukadzi sokumisa kwatakaitwa isusu basa usaendewo zvakare kubasa. Ndisekuru vaya vari kutaura mberi kwomukomana uyu usaenda kubasa, asi ndisandataura mashoko akawanda. Foromani vaya ndinozviziva kuti wakambodanana nawo, but pari zvino zvichiri kudanana nawo here zvikanzi kwete. Maonero ako achiri kuda here zvikanzi hongu, vane zvavanoita here zvikanzi hongu, asi unovada here kwanzi kwete. Zvinoita here kuti murume wako iwo adzingwe pasina kuda kwaizvozvo zvikanzi kwete. Unorwadziwa here tikaita zvatinoita zvikanzi kwete. Chandiri kuda murume wangu nebasa kwete Foromani. Right. Zvikanzi alright. Zvikanzi right. Iwewe uchaenda kubasa nhasi, asi kana waenda kubasa nhasi mangwana hausi kuenda. Tiri kukumbira usiye waoneka Foromani, uvati Foromani, kana murume wangu nasekuru vaya vamakamisa basa nekuda kwenyaya yekunzi mukadzi aiterwa nezvake ndini, neniwo mangwana ndicharega kuya kubasa. Zvikanzi ndozvawafunga, alright, uya usaine. Zvikanzi handisaine, ndobva wabuda. Mukoma KB asvika kumba
foromani vakafona pafoni mukadzi kuti siye usina kubasa akafona murume mukadzi uyu akagara nemurume wake nasekuru vaya sekuru ndo vakati kana afona ndidavire zvikanzi nguva iyoyo wona iforomani yakufona pafoni pangu zvikanzi isusu tine 1 week senda kubasa senda ndobasa asati tifonera iwo warovha nasi chete akufona unze davire foni sekuru achibva vadaira zvikanzi sekuru vakadaira ne language kuti muri bwanji right zvikanzi na boss zikaboss davire zvikanzi tiri bwino muri bwanji ipai muridzwe foni zvikanzi rogoti ipai muridzwe foni sei foni ya davire kana foni ya davire wadavira zvikanzi mtara lengi kayo ndio mtara bosho kayo zvikanzi andizizwa wafunga mukoma KP boss vari kunzi vakadona kubasa vakabata foni ishi akanga ari mu office naye ndio vakapesera kunzwa zvaitaurika ende kuti vazovhura foni futi vaone last call zvakanetsa munhu anga kutorwara saka kutaura kuno kwachita mukoma KB boss vari kunzi vane 7 days vasingaende kunzire kuzvibatsira boss vachibva vashedza driver ndokudriver motokari vachiti ndiratidze kubasa kumba kunogara mukomana wandakamisa basa ndobva vaenda ikoko ndoko vakanotara vachiti pandakadavira foni ndo pandakatanga kurwara zvikanzi maitaura nani pafoni zvikanzi ndakataura nabosho asi ndaitaura naye pafoni yemukadzi wangu zvikanzi kana maitaura nabosho endai kumba kwabosho ndiwo makataura zvikanzi azvidi ndiri kumba kwabosho chikonzero wandaitaura naye pafoni foni yandakafona ifoni yemukadzi wako zvikanzi bosi muri kutenda here kuti makafona pafoni yemukadzi wangu muri kutenda here kuti makandimisa basa ndakomberera nenyaya yemukadzi wangu zvikanzi sise ndinozvibhadhara zvikanzi no problem saka baba vaye mukoma KB kudaira foni vakaramba mota ikamira kugate zvikanzi ukaklosa gate kupinda muyadhi mangu andizivi zvinoitika pauri ndobva adzokera asi iko zvinozvi vakaenda kumapurisa ndobva vaenda kumapurisa asi kumapurisa vakanzi izvo chatinogona kutaura panapa ndechekuti mumwe agare apa umwe agare apa tikutaurisanei kana musingawirana muite sei muwirane but sekuru vaya bosho vakaramba kuenda kumapurisa but mukoma KB ndichakuratidzai zera redumbu rave na boss mangwana vari kuzvimba dumbu avasi kuenda kuchimbuzi avasi kumwa mvura nokuti vakamwa mvura kwanzi vanoita dambudziko kuti mvura kana vakuda kuiraza vanogomera vanochema asi vari kuchema vachishevedza zita remukadzi wemukomana aishanda basa pavo saka kuti mudzimai uyu anga agadzirwa ndio pasiri kuziva nokuti nguva isi zvanga zvisingaitikika kana angadai akagadzirwa zvanga zvisingaitiki nguva isi asi zvakazoitika mushure mekomisi vanhu basa saka bosi vari kurwara izvozvo asi havasi kuvanza nekutenderera nyaya yavo vari kutaura nyaya yekuti nyaya iri kundirwarisa ndeiyi ende inini ndakaudzwa ndikaita naro ndiri kukumbira zvinhu zvinogarawo pasi zvotaurirana but kutaurirana kwacho havachadi kutaura neni nekuti vari kuramba so tisingazivi kuti pari kuchedzwa munhu nemapurisa vachazoitawo action ipi kuti kana vadana munhu anoramba kana aramba vanoitawo sei murume uyu ane mhosva here yangabatwa nayo wakatadza kuenda kumapurisa ndo patisingazivi ipapo Zimbabwe tibatsirei nyaya yake yarutaura ndeyekuti nguva yandaitaura nemunhu pafoni ndo pandakadona ndo pandakatanga kurwara ambeni kuti ndizvo here zviripo here pamutemo kuti kana izvezvi ndiri pafoni ndine wandiri kutaura naye ndikadona izvezvi ona chitaura naye ndiyandiuraya ndizvo baba Isabel ndiri kuona vanhu vari kuti kupicture yacho haipo wani pa ZBC National FM WhatsApp channel todaka kuona mudzimai wekupi wekwazvimba wamataura uyo right regai kaparizvini pamwe chete nokukusvitsai kanyaya dzavanenge vakakubatirai ichokwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munodibata panhamba yangu isina chipomerwa isinganyadzisi namba isingasodesi muri yeZimbabwe inoti iyo 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 muri yeZimbabwe pamunondifonera musabhipa 1 2 musati ndepi zvakamira sei kupedza nguva 3 kana muchiziva kuti mune zvamunoda kwandiri tangai matora ballpoint nebepa musazotsvaga pekunyorera inini handisendi mameseji ndinokushevedzai muchinyora saka garai matora bhilo nebepa pandinoshevedzera mobva manyora ndapota musabhipa Peter Zulu po rikiti vokasongo yes njiri wathogo ndiyo ira paswa dzina rakusinjirira nickname zita remadunhurirwa rokuti kasongo injiri mesaudo mesendlovo wapitira kamustudio